Magadi muri yeZimbabwe. Okay. Magadi muri yeZimbabwe. Inini wazhinji wenyu munondiziya asi kune asingandiziye ndoitwa Tanaka Wakim ndakawanikwa inini ndoitwa Julius pakati pekuwanikwa aka Kabwishu yeah inini ndoitwa Praise asaka tobva ndakawana aka Mr. Liar. Nyemba zvake uyu. Mambona die Natasha kana mambona die Natasha kana uziya mfesa anonzi Scala uyo. Nyemba zingaita. Kana mpano wangu kazimba leo Scala. Ati aiwa boys ngatiteje tafamilira bana. Tawe uzunza vanhu ndemani kuti tafunga kuchi tanga YouTube channel yedu tiri vatatu kudai so. Kana muda kutita nechirungu munozongoti chuna but zvaizvezvi chiitira mageto youth shona takananganisa takaenda kuona kaziya kaiwe onera kudhara katika kutanga timomira kuzvida kani chenera rume wokuda saka sezvatataura tafunga kuti stata YouTube channel yedu muchange muchiturudza zvamuda kuona maiziya but zvakawanda zvamuchange muchiona pana mapranks kwete kuprengana isusu but tichiprenga chivanhu nemiwo futi tikasanganawo neyo hamena wako cheta munyama maiziya munyama mistake also patine chiprenga napaipai zvikafamba zvakanaka ukaitawo laki rako tiri kuinisa madrew hits mufamba wevanhu saka ya tinenge tichini tichiita zvakadaro udotaurawo mayakungoti beware famba wakapoza because kamera inenge ngori aizi ndofamba wakadai so because unondofamba kana kuti kudira so guys we really need your support as you always toziya kuti zvaizvezvi hapana chiripo maiziya but makanosusubscribe takanokunanganisira content manyama maiziya munongoziya zvinhu zvacho tiripo ende musafunga kuti zvandave panapa kakukimentanaka ndiko ndakazariko but kunokuchi neboys kafreedom keshona kudai nyanzobuditsa ugeto itu hwese wese unongwanisaiza kachifunga ziya kaonoonesa kakuti kudhara makanoita sei onera vanokusaiza so guys tichange tichishanda nemi tichishanda nawo kana tanikashanda nezo munenge muchishanda nepashe umwe munhu achanyoro neboys munoshaya tatatingoshaya tigetuiti futi hatapererwa mari zvinenge zvapera zvekutaura zvanhasi but changobuda meeting wanoziva chichionera kaziziva pazvinhu zvacho svikirawo kunyama ndakapurumira zvizivi tosunge nditonge ndakarima kachiti ndo zvamaitwa kwezvo tasakusaizingemba apa pazongoshaikwa zviya zvekudai so make sure masubscribe malike mumirira imwe content ichauya manyama mastake maig asinotifollow ini ndofollowa mana ndamafollowers praise_dude was as you can see tochabvisa praise chigeto iti pazvaizvezvi wese praise_dude Drew Julius Drew Julius 45 and then business muzozviona zvebusiness aizitumira zvechigeto ine mukatsvaga nezita rangu reisere pachitupa munondiwana Tanaka_munyonga hapana maiziya akana edu atataura ndechitupa hameno asi mazidai pachitupa aiwapo tokubata isarai makatarisa madziro chiro futi ichocho akabanisara madziro zvepapa